Chinhu chamaita chinhu chakanaka mwanangu. Tasingambotarisiri kutiwo tingawana varume vanorangarira kufuna nababa uko. Tichibvisirawo munhu wakagara naye. Tafara zvikuru. Kwende. Kwende Pingi wachari kupiko. Pingi, ndoyaona varume vako panze pano. Pingi we. Ndokuya. Pambisi. Mwanangu maiwetani Pingi wanisiya ere. Pingi we mukakani. Pamusoro ndoda kuti ndimbohwisisa. Pane pamuri kuti chando naimezvara, ndoda kuti munyatso kunditsanangurira kuti chiitika. Chava chando mwanangu. Chituna here kana chichando chemfiji. Muri kuti chando ichi and then Ndozatingaita, ndomatarira tingaita. Aiwa mutauri izvozvo chando ichi chichaendepi? Chichaendepi nechando? Ndechavo. Iwe pio mari. Kwete neni. Pano. Nondepinda chochichi ndochakatona. Maria. Tenda kufuna munhu akatona. Ngoti mari yacho neitongoshandisa. Kana nemwana. Azvichaubhuya nevanhu vechikadzi. Men to men. Mari wakatambura kuiwana mani mari yeyo. Izvozvo vana hazvichaubhuya vana. Ngatingonera pamwe nedambudziko ratatiwira tose. Asana ichi nechituna chenyu. Zvakanaka. Nai vana mai pindai mumba mumaikwa mari yedu. Vakanatsuda nemari yedu. Ngavapinde mwana ngazi yangu arori chitunhaba. Mari ngaibude. Dambudziko tariona kuti raitika pano. Iyo mari yengoenda nemunyikira. Sara ine chituna. Ina kiki. Baba mwana ngavaende na kiki.